kureketa. Ndinyi mungorito. Yetori diki padzimba dzese dzatinazvo. Iko chibowa tini tonofanga kuitengesa kuti aiwa musatengese. Munoisa mustare miticho. Tudaro. Panje kaipa. Uzi android pane dzimba dzese. Singatingatye iyo ikazaya. Nikakuboa kai kuita muno. Kadiki kadengera. Uriya katonzi taro kubuda muno manje tongokusira zvese. Zvese ni TV. Ka TV ka wakata zvika TV ka dikidika ka. Bashasa no to glass adi. Watoti pima sha. Munovesere. Nobati timazosvika palevel kuti ungatibvunze zvakatini kana. Chondenge uri kustate Plus. Ona waswenda nasa. Munoudza kana. Ndingoti zvingopira waziya. Timotora masport udazvi. Tangonyora uyi. Saizeko. Mwana sleep off. Samaudzwa na jizi. Plasma But Mirai, this is skala pane zvonda tufara utangisa discuss. Tukudzoka guys, chill. Saka ndinchiripo here all night. Tiripo. Chingotaura naye. Sawira, musikomira tapinda uchena. Tapinda mwangu tapinda. Upenyu lunongwanaka shapo kugara munhu. Vese vekumusha vachatoziya kuti nomani ndasina kuenda kuHarare kunotamba imi. Unoziva saka iwe ubona ngatichidai so ngatichitovaitira ichi pre-processing. Kuchirira kuti every decision yatinenge tatotaura yakutoitwa. Anyanya kuvhurika paipo. Ani vachitika zvinhu vapana. Vachazokuti toni. Unazvi. Ndizvona kupikanira watanzwa na dressing. Asaone. Pusa zvino. Zvamunobohire izvo. Kwaunzwe. Ukwenda inanga sandaura mwana pamwe wako moto. But mira tingodai so. Nasi. Obviously nasa chatoti pamari. Then iwe vachipromise kuti vachatipa imba ka. Yes. Saka isusu plan B kana vatipachi imba inoyi. But tinotokusenika tenda kuti tikwendogadza mapepa. Ndotonyuya kwa takatoenda atidzoke. Panozozwa vanozwa pana. Unozorizira ngarira kuti rimwe zitoro gani. Vanozorezwa ravo. Vanodzoka mangwana pana bombs mani panozwa mangwana pana bombs vanobva vapedza. So skiro ndinotopera. Wafuti mari. Kana kutochata. Inini ndinotoplana kuti takangochata chete. Ndakutoenda. Handichatowanike kutotiza chete. Zvinhu zvese zvinenge zvamusori kuti chese dzimba dzamina dzimba. Saka now I can't wait Sawira. Tinenda kuti nowadhama mutamo. Ndona. Nditeni futi chidini ndinofura. Bali ndine ndosimbisa ndito. Simbisa chibone zvimwe. Ndachangoita nhumbu. Abego tozozviona pa. Nyepo zvinodadiswa nyepa angadasina ndanga. So 15 ndo tanchiti pane event kudozoitwa pare. Aunyepewa. What's unachi? Apa pada umoti mso 15 ka. Atunanga ulindeni kukalipa. Nendo tishe. Pauchiwe first time pa weekend. Anga ku Victoria Falls. Tunontinga matikiti ndiko. Tinoda kuendawo. Ndinototorongera. Iwe. Ukanga unotendezwa na moms irisha. Aiwa. Chisurprise chebedera moms. Moms no one birthday mso 15. Unanga no. Sasha to trade must be international. Aiwa. Ngoya. Majoni chingomira kufona ndadzokera kunotora mari nezvinodziya. Ndozvekufonera. Pane zvikuitika. Naifiniasi naFilimoni. Baby. Chikuchinotiitira vanava. Kundiyangu. Ko vanotsvagemba medu. Ndimafrezi. Vanosiya. Madasori zvenyu apa marasika. Budemba medu. Mwana iwe. Nembanangu. Aiwa moms mukutoita noizi masvika tine zvanga tichida. Chichakadaro, chichocho, chichakadaro, aiwe chikwe.